Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Makadizve? Mabva kupi imi? KwaMutare. Oh, ndimi wekwaMutare. Munoyerei? Moyo. Moyo. Eh. Isai maoko kuna changamire kuti kwaziwai changamire. Kwaziwai changamire. Kwaziwai kunobva. Hanzi kwamabva kwakadii? Hakuna kumira mushe. Hakuna kumira zvakanaka. Zvakadaro, mhinduro dzasekuru pane zvamunoziva munoti hongu. Pane zvamusingaziviwo munoti chii? Kwete. E, muchapiwa mukana nenguva yekubvunza nekupa zvichemo zvenyu zvenyu zvamunazvo. Zvavataura changamire vachakubatsirai asi pane zvavanenge vasiyawo ndo mibvunzo imwe yacho. Asi kana muchida kunzwisisawo pane zvavataura munobvunza zvakare. Ukama hwenyu hwakamira sei? Mwana wehanzvadzi. Tete nemuzukuru. Eh. Ko baba wacho vari Baba vacho vari kubasa. Vari kunze kwenyika. Makambofambawo here mukati menzvimbo dzematare kana dzemapfukano? Hongu. Mukaudzwa here kuti mukati medzinza rekwenyu maitwa chikaranga kare kare? Hongu. Mukataurirwa here kuti mukati medzinza rekwenyu mune ushereketwa hurimo? Hongu. Vanhu vari kuparara zvisinganzwisiki mukati memusha iwoyo. Hongu sekuru. Uyezve hutenda husingaperi mukati memusha wekwenyu. Hongu sekuru. Vamwe ndo vane hutenda hwekudonha. Hongu sekuru. Vamwe ndo vane hutenda hwekusapinda mukati medzimba kuroorwa. Hongu sekuru. Uyezve chamunobata chese mukati memaoko hachina kwachinosvika chinoparara. Hongu sekuru. Uyezve chero wauri kuti hanzvadzi yako nanhasi atori mutenda kutaura kwandiri kuita. Chokwadi sekuru. Nyangwe chaanobata nemaoko ake chese hakuna kwachinosvika ende hakuna kwachinoenda. Hongu sekuru. Mese paukama hwenyu mukuramba muchitenderera panzvimbo imwe chete. Asi zvinhu izvi zvakaitwa nasoro jena mukati memusha. Chokwadi sekuru. Asara kuita soro jena mukuru mukati memusha wekwenyu aripi? Baba vasara vari kupi? Varamba kuuya. Hanzi varamba kuuya changamire. Zvinei ndinovanongedzera huroyi kasingaperi nekuramba kwavo. Handiri? Ndinovanongedzera huroyi kasingaperi nekuti vane mhiko dzavakapiwa. Mhiko idzodzo vakadzishaisha makambozvinzwa? Hongu sekuru. Vakashaisha mhiko dzavo dzikapanduka. Ichokwadi. Mukafamba navo havabvumi here nemiromo yavo vachitaura? Vanobvuma. Huh? Vanobvuma. Saka chavarambira kuuya kuno nhasi chii? Vakatondifonera vachiti ndiuende kumadziva nemwana ndokune mhuri yese ikokoko ndisauye nemwana kunoku apa tatakataura namukoma Robert kuti tibatsirwe Ivo vakange vambobvuma kuti ehe ngatibatsirwe namukoma Robert tibude pamhepo vakati ndouti musha uchene asi ndakazokanuka nezuro vakuti kwira uuye kumadziva saka ndopandakataura namukoma Robert mukoma Robert vakati ah kana uchinge uchiziva kuti iwe une dambudziko ngatisangane kwagogo Shumba saka izvozvizvi kutaura kwandiri kuita kunoku kumadziva kwachikoko handisi kuziva kuti Kuri kurongwa kuti kudii kana kuti zviri kunzi kudii handizivi. Zvino sei vachiitira mwana utsinye nekuti mwana uyu ndiye ari kudonha ka? Ichokwadi sekuru. Utsinye ka? Ichokwadi. Zvinhu zvavakaita ivo ko zvakaitwa nani? Papa sekuru ndichitsinhira mashoko enyu vhiki rapera pamba pakauya vatinonamata navo vakangondibvunza mabvunziro amaita ekuti uyu ndiani wenyu uyu ndikati muzukuru wangu mwana yehanzvadzi Zvikanzi ko seiko makanonoka pane mwana uyu kunamata kwandaita panapa ndaona pabuda nyoka hombe ikutaridza kuti yagura kudai yakurisa asi yabva panapa yakatsamwa yakagumbuka ichibva yaenda saka ndikatobata mumwe hanzvadzi pafoni ndozvataurwa kupi kunoku Saka ndashaya kuziva kuti asi vone vakomana vacho vadiki Kana ava. uchiri kurangarira, kana uchiziva zvenyoka kuvako kwayo irimo, kuva kwezvinhu zvinovata nevana mudzimba zvirimo. Akatoudzwa kudaro akanzi haurote here uchivata nenyoka? Hakuna. Akati ehe. Kuroorwa kwacho hapana. Hapana. Kutoshinga. Kuti azoroorwe kana kuti urwere hwake huri paari huzopera. Kushinga. Kushinga. Ende munhu wacho nyakuzviita eh, ndazvitaura. Ndakazvitaura kare. Ichokwadi sekuru. Eh, ndizvozvo. Ndiye zvinhu zviri kunetsa mumusha mese umu. Kupa vana urwere, vamwe vachiduwativa, vamwe vachipunzika, vamwe vacho urombe hwega hwega mumusha imomo. Vega vega. Pano waunoona musha menyu wamunonongedza kuti uyu anenge ari nani. Hapana. Eh? Hapana. Ndiani? Hapana. Asi iro dhara riripo wani. Chokwadi. Robva raratidza futi kuti asida kuti riponese vana. Kungobvuma kudai. Rimwe gore pakaitwa nyaradzo yemukadzi wabamunini ndaitova ndiripo. Vakanzi baba makabata zvamakabata vakabvuma vakati ehe. Zvikanzi chinondishupa ndakunamata. Asi ndoramba ndichingoudzwa kuti ndakabata zvinhu zvacho ndakarasa ndega. Saka nezuro pandakafonerwa namai vachinditi iwewe hausi kuteerera enda kuri kunoungana vamwe vako. Ndikati amai hazvibatsiri inini mvura dzemunamato uyu mwana uyu anamatirwa namatirwa. Anoita mazuva maviri ari munhu rechitatu munhu mwana atotanga kutorwara. Saka baba eh vari kubvuma Asi zvinhu zvavo zviri kuopareta nekuti vakazvisarenda mumwana. Asi izvozvizvi hapana ndangosara inini nababa vemwana uyu. Baba vemwana izvozvi kutaura kunoku maoko avo aya anoputika kuita munge maperembudzi ayaya sekuru. Izvozvizvi nezuro aitaura achichema time panguva yakarambwa yainzi ndisauye kunoku ndiende kumadziva ikoko achichema nezvigunwe izvi anotogezeswa nemukadzi. Agotodyiswa nemukadzi ari kunze ndokwaari kupambara pambara ari asi hapana kana chiri kumbobatika. Ah, hamuna kwamunoenda zvino. Veduwe kana kunyange iwe ukapiwa mishonga inopanduka ine mhiko wobva wati iwe wakarasa unozorasa sei chinhu chinopanduka ukangoti wachirasa kungorasa njee Chinongopanduka chakadaro chobva chadzoka mumusha nehasha. Hachiiswe mubhini. Kana mombe dzinopera kufa, mbudzi chaidzo dzinopera kufa, huku chaidzo dzinopera kufa, hapana chinosara. Kuita musha urombe usina chinhu. Chokwadi. Zvine mazorodzerwa zvinoitwa. Kwete kungonokanda mubhini kuti ndarasa. Ndosaka tauya kuno sekuru. Zvino ivo vakazvirasa kupi? Hatitozivi kuti vakazvirasa kupi kwacho asi ndozvinongotaurwa. Ivo nemhuri yavo vari pakanaka. Uyu mwana uyu akadonha uyu sekuru anogona kuita mahours 4 5 akanyarara asingataure chipfuva chake ichi chichienda mudenga ichi maoko achihuta. Iyo vhiki yapera irese rakapera achitsamhina negumbo achingoti gumbo riri kudii unoshaza kuti zviri kunyuka papi akada kuti akada kuti guvhu anoswera akarara achiti guvhu akabata kuti tsinga dzemusoro idzi anoita mazuva mairi anenge asingamuke iwe unotoenda uchitonotarisa kuti achiri kufema ah, ndatambura zvinopera hakuna chisingaperi hakuna zuva risingasviki Hakuna zuva risingasviki. Saka moti mwana akadai kana agarwa nezvinhu zvake. Ende vanhu vacho vanoda pane zviso zvakanaka. Ndopavanoda ipapo. Apa tikunzwa mwe kuda kudai. Ndaita vana mukadzi. Ah. Unenge watovawana. Anokufira uri mumba. Ah, toenda tese kwaunenge wanoroorwa. Ndinogara ndichipota ndichiti ukanga wadonha ndichidini. Kumutsa. Eh. Hazvinobuda. Zvichapera hazvo mbuya. Zvinopera pamaya pa. Zvichapera asi maperero azvo anoda kudzorwa nemidzi nemidzi. Chokwadi. Mukasadzora midzi mumusha menyu zvichangoramba zvakadai. Inyaya Nhasi akanaka yekudzorera. mangwana atanga. Nhasi zvakanaka mangwana aita sei? Vakamhenge vabvuma ivo baba vakati kubuda pamhepo hakuna basa asi ndakazoshamisika kuti dare racho ravakagara vakagara kuti kudii. Vanga vakuenda kumapositori. Zvino vanhu vanopfidza nekufamba. Pakana vanhu vaneta pakana vanhu vakutitaurira kuti asi taneta nekufamba isu sekuru ndozobvunza vati saka vaneta nekufamba kunovavingei. Taneta. Unenge wakuchitotya futi kunzi iyeyu ndiye ari kukonzeresa kuti zvinhu zvedu zvibiswe paari. Ndiye akangwarisa. Inini nababa vacho tingori vaviri kutaura kuno kuvamwe sakaungana kumadziva. Kureva kuti tatopoya izvozvizvi mune vamwe, tapoya mune vamwe saka unenge watomhuka. Vakaungana kuti vaite sei? Hanzi tifambe tirapise mwana. Ndakati vanhu vacho vari kurapa mwana isusu mari hapana. Vari kurapa mwana mahara here kana kuti vari kudii zvakanzi ndakati chinhu chiri kudiwa apa mwana inini minamato ndashandisa ndaneta. Saka chiri kudiwa pakubiswa kwezvinhu hurombwa pai mumusha. Saka ivo vacho vari kuda kunobisa chirudzii vari kubisa mahara here zvikanzi aiwa vari kuda 300 us. Ndikasaka 300 us yachona iripi Aiwa iwe ingouya nemwana chete ambosanonamatirwa ndakati ndaneta nekunamatirisa ndaneta nditori mupostori pandiri panapa ndaneta nemvura dzemunamato nekuti Muri mupostori? Ichokwadi sekuru asi ndaneta sekuru ndaneta mwana anongoti bembenuku zuva nehafu pamwe anotoswera achitamba kudai rakungoda kutotanga kutoti chakati changu kana kudya haachadyi kana newe wachona futi hauchadyi Unodya sei munhu achirwara wauinaye haripindi zvizamu. Saka baba wacho vari kuzviziva havo kuti mwana ndozvaari kuita. Vari kuzviziva ndovatoti tiuye kuno. Saka zvino baba wacho kana vakuita kupakwa nemukadzi vachigezeswa nemukadzi achiri mune. Ndo ari kuto anenge achito anotogezeswa nekutopakwa chikafu nekuti zvigunwe zvakaputika izvi pazvinenge zvaita kanenge kakuvhara maronda ayaya zvinenge zvakapfava anotodya nespoon ndoupenyu hwake. Zvine nguva yakaita sei zvichiitika? Atoo makore. Atoo makore akawanda. Muchipatara akapinda matest akatorwa akanzi hatina chirwere chauri kuona pauri. Ropa rake rinotosara muchipatara richonzi tatoritora toda kutoripowo vamwe vanenge vaita dambudziko. Saka unoshaya kuziva kuti zvinobva kupi. Inini pandiri panapa pacho nditongoriwo murwere. Nzeve dzangu dzinoita mamota iye wacho futi anzeve dzake dzinoita mamota. Saka kana ropa ratorwa vana mukoti vachiuya ne nemaresults vanokuti chii? Vari kuti hatisi kuona chirwere. Iyo chirwere ndibaba wake mani. Ndizvo ndikutaura chirwere ndibaba wake ndochirwere chacho. Ndiwo vari kupinda mumusha mese imomo vachiita zvese. Vanhu vakabata nemaoko avo. Nemaoko avo. Kana newe ungati vanotora urombwa watoudzwa kunzi zvakati usaita, zvakati usaita, wobva wazviita, wobva wati ndakarasa. Ah, eh, eh. Vanhu vanosirisa. Ukanda mumarara. Ah, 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 ah. Hmm? Ukanda mumarara kuti ndapedza. Hakuna. Zvinopanduka mukati memusha basi. Hakuna kwazvinoenda. Zvine hurongwa hwazvinoitwa marasiro. Gore rafa Zvozorodzwa rafa zvopera baba simba. Gore rafa baba handiti kumberi kumusoro kwemunhu kunoiswa hari. Hari iyoyo inoiswa yakakuduburwa asi yakazoonekwa yakamburumbuka yakumucheto kweguva ravo yakakwidibirwa. Yakunguruka. Eh, baba vaye mukomana mumwe chete mumba medu. Ndopaakati iya chii chakonzeresa kudai amai ngatifambei tiwane titsvage kuti chii chakonzeresa kuti hari iyi idai vakati a ndakasanofamba kwandakafamba ndakanzi siyanai nazvo. Ah, chii chinonzi siyanai nazvo? Mukufamba. Handikuzivikanwa here? Yamai ndovasiyana nazvo. Ivo baba ivava pavakaudzwa vasara vari baba ivo baba vatiinavo nhasi baba vedu ava vakati inini handichatoendi kumakuva ikokoko nekuti sei hari yazomburumbuka ichinokwidibira uko handizivi zvamakaita kumakuva. Ivo vanga vasipo. Iye ari muroyi mukuru. Ende varoyi vanotya kuroyiwa vakomana. Unogotyei uine zvinhu zvinoshamisa kudai. Muroyi kungonzwa kuti musoro warwadza ndochinozoita kuti vabate muno muno mumatare muno. Mukonzwa kuti musoro warwadza ndakunotsvaka anondibatsira. Mbum waakuno kwaShumba haa imbomira nemusoro wako apa timbotanga tataura nyaya yako iyi. Kungonzwa gumbo badzi kurwadza maiwe ndozvinozoita kuti tivabate izvozvo vanhu ivava. Haadi kunzwa panomuvava asi kuvavisa vamwe ndopaanogona. Iye anoda kugara akachengetedzeka akasimba amuroenda haadi kufa. Nekuti kubvuma kwavo hakusi kubatsira nekuti zvinhu hazvisi kubiswa. Uyo ari kuramba akarara zvinhu zvavo zviri kuopareta saka hapana zvazviri kumbobatsira inini kumapostori ndaneta ndokwavari nhasi handizivi pamwe mapostori anosanganise handizivi iko kumapostori uko makambofamba nawo kanganiwo baba uyo inini ndakanzwa munin'ina achiti iko kumadziva kwavari isusu tiri mubhindura mamusana umu saka ndokune mhuri imwe imwe mhuri iri kumadziva uko Vachiti pavakafamba futi ikoko mumashure mekubva kushaika musikana achisununguka achisununguka achibva anzi abuda ropa rakawanda achibva kushaya achibva anzi ropa ririmo mulab rinoenderana naiye asi munhu atodini munhu watofa izvo kutaura kuno kwakasiya kamwana kachechecheche first born yemumba medu vakangonzi kenza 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 achibva atofa tichiita body viewing yekutenderera kuvaona kudai ndakanzwa mukaka yangu ikusisai ndobva ah, ndakatokanuka kuti ya chiko chiri kudii zviri kuda kumbozama kuitika Mamuri muna February, March, April mazamu angu akatanga kurwadza ndichiti iri rikarwadza iri rodii rirorwadza nditoriwo murwere pandiri panapa munin'ina anoteedzera wekupedzesera mashure akasiira wekupedzesera apa pakapa apa zvakangoita tsanga yegwere zviya zviya paakanditaridza pane pakachena kuita white e pakangoita kunge tsanga yegwere kudai Pekutanga akati chikaita kunge chode kuita zidindizi riri mumasaidhi umu kudai kunge mota. Pakasvinwa panobuda makuhurwa, kudhubhuka makuhurwa zvopera zvomboita kunge zvapera podarozve akaoparetwa rwa rwechipiri Pekutanga iti ndakaiswa zvimachubhu zvainodrena ropa ndichibva ndazoiswa mapiritsi ekuti bacteria racho rifiremo utachiwana hwacho hapana chakafa. Izvozvi zvaana mwedzi miiri abva kuoparetwa. Kutoti auye kunoku achiriko kuSouth Africa uko kutoeti kuti arapwa ari ikokoko kuti nekuti mari yacho panenge padini pasina arapwawo pachena kuti akwanise kuya izvozvi achine maronda akabva kuchekwa chekwa futi musi uno hapana chiri kuchinja. Apa izvi zvese izvi zviri kuitika mumba medu isusu. Sisi wafa vachinzi cancer. Ini mazamu angu otanga okurwadza sisi vavigwa. Vakangofa vakasimba. Vapinzwa mimishini kuSouth Africa vachinzi 99,9 hauna cancer. Pavakashaika pacho muromo wangaenda parutivi side raita kunge rastroka munhu akangoiswa muguva akangosimba. Kuchechi kwandaienda uko ndakatoudzwa ndikanzi makaviga munhu mupenyu. Ishiripiti resaramusi chete ndoramaiti munhu akadini munhu akafa saka zvinhu zvacho unozvishaya ini handimboziva kuti ukadawo kuenda kumba kwacho uchiti ndiri kurwara kana kuti ndanzwa musoro kana kuti ndanzwa gumbo wandipumha baba uyo akabva kuripa izvozvizvi una mai arwara auya kuno aita munyaviri miri wese hapana kana paisiya kana kukwenya zvazvisina basa kuti pane vakadzi kana kuti hapana vakadzi nanhasi murwere Auya ati ndarwara wandipumha. Vamwe vobva vati kasika kasika wotsvaga mombe uripe. Yaripwa mombe yacho ndiye aputika mumaoko. Hapana zvazviri kubatsira. Saka eh. Ndandine mubvunzo. Bvunzai henyu sekuru. Pataurwa nyaya yehari yakakunguruka paguva. Eh. Pakaita kupomedzeranwa. Ichokwadi. Baba ava vaiti ndiani akonzeresa? Vaiti ndibaba vauyu. Iwewo ndiwe uri kuziva zvawakaita paguva rani? Rababa vako. Rababa vako. Ivo baba ndo vaitokupumhai. Ehe. Oh. Iye ari yehonzeri. Kwaanogopumha vamwe seiko nyaya idzi dzaakaita idzi? Nyaya dzavo vanobvuma. Asi hapana chii chiri kugadziriswa kuti isusu tiwane kuti tiri kuverengwawo kunzi vanhu vari papapapo kana kuti tese tapora nekuti uyu musikana wekuoparetwa uyu neni wacho naiye baba vauyu naiyeyu wacho pamwe vamwe kusatotaura nekuti vanenge vari nemamwe masaidi hatitozivi Asi izvozvi tangomira tiri two inini nababa vaiyeyu ende kunge ndiri panapa kwandiri panapa ndinenge ndichitotya kuti ukoko handiziva kuti kuri kunzi kudii ende zvichamira sei kana kuti ndichanzi ndapandukira musha nekuti ivo vari kuti tiri pamwe chete kuomerwawo eh kana kutokwira mubhazi chaimo ndanga ndichitotya kuti ndinosvika Asi chikuru Aiwa chamaita munosvika munotungamirirwa. chikuru chamaita mauya patsinde. Mauya. Chokwadi sekuru. Kana mauya kudai ticharonga Mauya kuti patsinde. zvofamba sei Ndinotenda sekuru. tione kutsika kwavari kwacho. Ndinotenda sekuru. Ini ndiri kuda pane mudhara uye ndiye wandiri kuda. Dai aibvuma. Saka handizivi kuti ndoita sei kuti Ndichakuudza zvekuita. akarwadziwa auye naivo vakomana iva hanzvadzidzi Vanozondirasa sei nemwana? Vanondirasa sei nemwana? Ivo ndivo vana baba. Pane kuti tingoita chinhu chimwe chete nekuti ivo havasi kurwadziwa. Saka mhuri yacho yese dai yamborwadziwa yese musha wese ndokuti vaone kuti zvinhu hazvina kumira mushe. Zvino ipapa apa muri munhu wechikadzi ndimuri kufamba asi varume vanenge vari mumusha dzimwe nguva kuputirwa kuputirwa chai Havanozviitisa sekuru nekuti hazvisi mudzimba mavo, hazvisi mudzimba mavo. Eka anokanzwa mudumbu ndiye anotsvaka chimbuzi. Handi mundimi munogara naye mwana. Ichokwadi. Saka zvino handi mune muchiona matambudziko ese imi munozoita zvekuvaudza. Hautsvage sango usati warwara. Zvino anopera mheno zvavachidzungaira kudai zvichidzungaidzwa nedhara riuye vachapera. Aiwa tani nake tarinzwa. Haatotorishira mheno hai handina. Soko. Sekuru. Ya kwamuri. Ah. Pane chekubvunzera. Tingatonzwa kwavari. Kana musino. Munoita chi? Moyo. Eh, hama moyo. Vane makore mangani? Nami 17. 17. Chiri kuenda chikoro? Eh, kuzvo ndakatombomira. Nenyaya yekurwara? Saka ihanzvadzi yenyu iri uku mishonga inoenda sei? Mishonga ipi sekuru? Yamunenge mapiwa. Handi mati ari kurwara? Ichokwadi. Saka inoenda sei? Iri kunzi iri kubatsira here kana kuti haisi kubatsira? Ayo, yamunenge mavanenge vapiwa pano. Yekuti mukomana uyu ari uku baba vauyu. Eh. Ah, ndimboshaya nzira dzekuti iende. Ndotenda. Kana muchiiwana yakazara iyo. Yakazara. Shungu dzake badzi dzekurapa. Chete. Ndotenda. Dzekubvuma kurapwa badzi. Ndotenda. Eh. Asi haiwa hapana asingabatsirikani. Munobatsirikana. Asi gadzirai nhau dzekumusha menyu. Ndekuti murapike zvinopera. Ndosaka ndauya sekuru. Aiwa. Saka vamati vakaungana kumusha ava ndovapi? Ndibaba nevana vave ava. Eh, ndibaba ne ndofunga vanhongana nhongana vemurudzi rwedu tese. Ehe. Aya, ngatishuvire kuti Ininiwo kwaenda mumba medu kwaenda one. Handiti. Atotyawo kuuya kunoku kunzi anozonzi makuzviitira zvinhu zvamegani. Imimi saka isa hatitye kuuya kuzogara matare ekumusha kwedu. Mem. Handizivi. Vamwe vamwe sekuru vamwe ndana very nice. Mirai. Pane vanhu. Nehanzvadzi yako futi. Wati iwewe akanzi wa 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 wananga baba akamhanya kunotenga mombe. Hazvina kutaura. Akanzi mai. Eh, wananga mai akamhanya kunotenga mombe. Hausi unice. Vasikana ndo vakanga vamba vaimupusha kuti Ah, mai vakafuma ima mai, vakafa. Inini ndikapusha kuti andipe mari anondipa. Ndakuunza ipana izvi izvi. Anondipa. Mumwe munin'ina ndiye akatoti Ah ah, pindai batsirwa mubvunzo, hapana. pindai mubvunzo wangu, ndakuunza Hapana. ipano. Ipapa- Endai munomupusha kuti andarobhadhira mari yangu yepeturu. Anondipa. Hapana sekuru. Yeah, saka zvimwe zvinhu zvozokumbidza paside. Munhu kana wababa wane mhuri, chimbomira nemhuri yako. Rwira zvemhuri yako. Chokwadi. Haungati munhu ari kukuroya uri kumutengera uchimupa mombe. Chokwadi. Hakuna kutaura kuti chikwe. Kusaziva. Hakuna kuziva. Ukutobhadhara mombe utozviziva. Kana wababa uziva kuti dambudziko ndekwariri kubvako. Womawo moyo. Worwira dzemhuri yekwako. Chokwadi sekuru. Ati mazvona. Dai akapapa aitenga mombe baba dai akakutumira achiti ndai kwasekuru Shumba munopiwa mushonga yemunditumire mari yebhasi. Handi dai anga ari mupenyu. Inini wacho ndaitotukwa kunzi iwewe ndiwe dambudziko mumba medu. Paakazonyatsorwadziwa nekurwara kwaazoita uku ndopaakazoona kuti oh. Iye hanzvadzi yako achi. Ehe. Ah. Aitondituka kutondifonera nguva zhinji ndaitogara ndakachema. Ah. Ndine mubvunzo. Bvunzai sekuru. Manyaya enyu mataurira maiita kuti dambudziko renyu ramuinaro ripere rinopedzwa nasekuru. Ndizvozvo. Patakagara nawo pano. Ndizvozvo sekuru. Nemupatso uripo. Sekuru vanoripedza sei dambudziko iri kuti vanzi vapinda mumusha? Izvo manje izvo izvo. Vanokwanisa here kuti vapande vapinde mumusha nekuti vamwe izvozvi vari kumadziva vamwe muri kuno. Havanesi mwana. Zvinofamba sei kuti mudzi sekuru vanzi vapindwa mumusha vapedze dambudziko? Ndida kuti Munoripedza sei? Sekuru ndo vakutondibatsirawo kuti ndoita sei. Nhai Mushumba, uri kunetseka kani? Hapana chinonetsa apa. Muno ndiko mavachangudzoka. Tiboita zvese zvatopera. Ipinga udzoke. Hakuna iwe. Tapedza matare. Pinga udzoke. Chokwadi sekuru. Pinga uzodzoka. Ko handi vadzoka. Izvozvo. Saka inonetsa chii? Eh, ava handi vadzoka. Pinga udzoke zvekuita. Eh. Zvonetsa hapana. Hanetsa. Zvinhu kana wakubatsirwa vimba mazviri uve nemwoyo murefu. Dambudziko revanhu ava rinenge raane makore. Saka kumadziva Asi nye- vanobhabhadzirwa. Eh? Madziva vanobhabhadzirwa. Ah. Eh, vanovanza hari eh. Haa zvinobva zvazodai zvozofamba zvakadai. Ii dai vakambondibatirawo chidhara chei. Chinobatwa changamire. Aiwa. Kubatwa chiri kubatwa. Dambudziko Asi nderekuti kana chabatwa vanhu vanobva vadai. Eh. Chekuti vachibata kudai chobva chanzi nji Uyai nacho nacho pa. kuno. Nyaya yapera. Uyai nacho kuno. Eh. Zvino vanhu Chinodiwa vanobva kuti chibatwe vakuti, kangani? Aiwa zvaka vachiteedzera futi. Eh, vana vacho vachitenda Vachibato ikoko. chidhara Vana icho. Varume vacho Uyai vese nacho kuno. vakomana vacho vese Ah. ivo vatinoti ndivo ana baba ndo vane dhara ravo ikoko. Ini pandazobuda kuramba chete pamazoti Kashuke eh, dai zvikavarwadzawo vakomana aiwa dare haribatsirwi muchidaro. Handiti. Ndazvinzwa sekuru. Eh, Iya, sha. ava havanawo mhosva sitsangamire tinonga vatobhadhara titi vanenge vakaputirwa handiti Eh, imi garai mine shure yekuti imbwa vana vembwa havasvinure mumwe chete dai hanzvadzi dzavo dzasvinuroka vaona kunaka nekuipa kwedare riri mukati mechi memusha medu tibatane tisese tigadzire nekuti rikabata kune hanzvadzi yenyu imi richienda kumwana wake muzukuru wenyu futi imimi anouya okusiirai kuti one ndakubvuma yakubasa ndichengetere mwana wangu munoti chii Pane pakarema ipapo. Pane pakarema. Saka shuvirai chakanaka kuhanzvadzi dzenyu nevanin'ina nevazukuru venyu zvakare sezvamaita muchiuya chi neuyu. Havanawo mhosva yavakapara padzinde pane dambudziko. Muri kupanzwa pakutaura nasekuru. Varikutoshandiswawo zvavaitungamirirwa nairo dhara riya riya. Ngatiitei zvakati, ngatizodaiwo, ngatifambei takazodai, ngatifambei takadai. Ha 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 ha. Ende futi munhu kana achienda kuchechi Tanga wapedza nyaya dzemumusha mako wozoenda kunamata wakasununguka. Chinozoita kuti madhara atizomabvisa muchechi vachidzoswa kuno nevana inhau yekuti akamhanya kutoti regai ndinozviviga muchechi anonamata muchechi iye asati apedza nyaya dzaakasiya aita kumashuro unononamata chiiko vana vachitambudzika kudai. Tanga wapedza nezvinhu zvaunoziva futi kuti ndiwe wakazviita zvauri kunyatsoziva Unonamata musiki. unongochienda kunamata ani mwari wacho chaiye akasiya ataura wani vanhu verudzi rwechitema muri verudzi rwechitema tangai magadzira zvemisha kwenyu moziva miti namata Ah, Ngavatanga vapedza. aipenga here mwari wacho ari kunamata iye mwari wacho atori nenhamo chaiyo mwari ka chese Vari nemuroyi kushandiswa. wese nzi ndinonamata neakaromba wese ndinonamata he ndinoenda kupostori he ndinoenda kwamarange he ndinoenda kwakati hakunditenderi bakundii iwe Zvicha chechi vakadzi vavanhu. wazoenda musi uno ko tsvina dzavakasiya vazadza mumusha umo dzinobviswa nani orit chitora vanhu vechechi yako waende kunobvisa zvinhu izvozvo Ah, Hapana. Vanobhabhadzira. kuti vanhu vawande muchechi hayi zvina ndinamate ndega muchechi Vamwe vechechi munhu akachena sekuru vanotoita mashiripiti ekutonyeba kuti tabisa iye pamwe atouya nacho chiri mubhegi umu. Iwe wopedza munhu hapana dambudziko richadii muchibvumire hapana dambudziko richambopera muchibvumire nekuti kubvuma kunoita kubata baba chinhu kauku mwanangu hakusi dai kugadzirisa vakada musha hakusi kunyatsonzi kugadzirisa dambudziko nemapostori achona iwawo baba takutoya kuti titsvage zvinhu zvenyu kuti zvamakati makarasa kana kuti tizvitere kana kuti tiite sei hakuna chiri kuitwa Izvo zvakaswa mubhini. Anozviziva ndiyani sekuru kuti Akaoma zvakasiwa mwana. mubhini anozviziva Aiwa ndiyani tichapedzerana nawo zvedu tinovawana hazvinetsi. Aiwa, rinotendwa. Aiwa tapedza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.